chapter number 32, verse 28. Without Zita. Without Zita. All right, stand up, let's read together. 3, 2, go. And he said, your name shall no longer be called Jacob, but for you have struggled with God and with man and have prevailed. May God bless the reading of his word. Father, we pray, speak through me. I'm just a vessel. In the name of Jesus, may your word become flesh to your people. In Jesus' name, amen. Zvandoda kukudzidzisa nhasi handisitomboda kuti urare. Hakuna chinhu chinorwadza kuti unoona mutendi anonetseka naupenyu but asingazivi kuti problem iri pari. Kune vatendi vekuti kuchechi havabve vachinamata stereki but still havasi kuona solution yeproblem yavari kusangana nayo. Hello? Ndauya nekey kana ndauya nesolution, ndauya kuzokuudza chinhu changa chichinetsa life yako. So I don't want you to, and ndiri kuda kuti usazvitore kunge ndiri kukuparidzira imese, zvitore kunge ndiri kuparidzira iwewe uri one, so that you don't miss the revelation. Hello? Ita kuti Zita. Ita kuti Zita. Ukaverenga shoko la Mwari, ndikufamba newe mbijana. Ukaverenga shoko la Mwari, uchaona kuti varume vakaita impact, vakanzwisisa the importance and the mystery about a name. Varume vakaita impact, vakanzwisisa mystery yechinonzi Zita. Ida kuti Zita. Zita harisingori zita nje, rine zvariri muzita imomo. Mune zviri muzita zvausingazivi zvanoda kuvhurira maziso. Ida kuti Zita. Rimwe ramazuva vadzidzi vaJesu vanoenda kuna Jesu vachifara, ndokubva vati, ishe tiri kufara ndava vanhu vakuziyawo mazita edu, nekuti tiri kupota tichidzinga madhimoni nezita renyu. Jesu anopindura ndokubva ati, musanyanya kufara henyu, asi dai mafara kuti mazita enyu ari kudenga akanyorwa. Saka zvondiratidza kuti kudenga kune nzvimbo Mwari yavanonyora mazita. Jesu anobva ati kuvadzidzi, musanyanya kufara henyu, asi dai mamati muri kufarira kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. This means that there is a place in heaven Mwari yavanonyora mazita evanhu. Sei zviri kuramba zvichingotenderera pazita kana dai zita rakanga risina basa? Hello? Ukaverenga Revelation, I think chapter 12, uchanzwa Bible richiti ku New Jerusalem kuchange kuine 12 magedhe akanyorwa mazita evana vaIsraeri. Haasi mazita engirozi ari kunyorwa ku New Jerusalem, mazita evanhu vakashanda pano pasi. Saka kana zita risina basa, sei riri kuzonyorwa ku New Jerusalem? Alright, umwe anogona kuti tiri kuti kudii pa New Jerusalem? New Jerusalem, kana Jesu auya, Jerusalem riri kudenga richauya pano pasi, kureva kuti rino ndo richaita denga nyowani. Ipapo ndo pari kunzi pane mazita ari pama 12 magetsi evana vaJakob, vana vaIsraeri. Uya wakachinjwa zita wataverenga. Ha? Baba kirega wasunza wama. Ndikuzonge zvikurovereni. Zvinonzikeri. Saka dai zita kana zita risina basa, razononyorerwa chii pamagedhe ari kunzi ari kudenga. Ende mazita acho ndemunhu akarwa nengirozi. Akati, I will not let you go until you bless me.
Saka chaari kuti blessing ngirozi inobva yamubvunza kuti zita rako ndiani. Dai zita risina basa akabvunzirwei kunzi zita rako ndiani. Abvunzwa kuti zita rako ndiani, zvikanzi from today you are no longer Jacob but Israel. Now Revelations akuti pamagedhe eJerusarema 12 pachanyorwa vana vaJacob, vana vaIsraeri. Emurume akaita mutsimba naMwari zita rake rikashandurwa. Vakunamatira. Vakunamatira. Andoda kuti ubatisizwa ndikudzidzisa vana. Ndauti zita. Ndakuti zita. Names are so powerful zvekuti musuwo uchanzwisisa kuti kune zviri kuseri kwezita. Ndopa uchabva kurarama life iri ordinary. Kune zvinhu zvinoda kuitwa naMwari muupenyu hwako, ivo Mwari mbune havazviite nekuda kwezita rako. Ndava zita raunaro iro havasivo vakakupa, wakapiwa nemunhu. Ndosaka kana vachida kukuuraya havade kukutsvaga kuti vakubate kwiyo. Vanonyora zita rako pasi vodeedzera kuti takudzwa kwauri ikoko ndiri kutaura rufu. Sei vachishandisa zita kukuataka kana zita risina basa? Zvangwini, nhasi zvangwini. Hey, alright, ngatifambe. Ndakambonamata mune rimwe gomo rimwe gore ndokubva ndaona mazita akaiswa mahari. Sei achinyorwa mazita pasi achiiswa mahari kana zita risina basa? Zita rako rinoconnecta to the altar easier and faster. Because zita rako rinorepresenta character yako. Ndosaka uchinzwa Bible chiti unoziva here kuti munhu akapa mhuka mazita haasi Mwari. Adam ndiye akapiwa authority yekupa mhuka mazita. Saka mhuka padzitori papo padzadziri dzakanga dzitori normal, dzichitogara dzose zvakafanana. But musu wakanzi shumba, unonzi shumba, ndopakauya character yeushumba. Shumba ndokubva yatanga kurarama seshumba, but isati yapiwa zita yairarama iri shumba ichigara nemhembwe. Saka zita rinotaura character yemunhu. Ndosaka wakaipa achishandisa zita rako kuenda paaltar kuti Cynthia haurorwi. Chitarisa uno, you are 35 years still usati warorwa. Kune kwakaenda zita rako rikataurwa rikanzi haurorwa, uchafa urisina murume. Gudo raAristotle rina character yekurova vanhu nekuba. Musuwa rakanzi iwe unonzi gudo. Saka gudo parakanzi wagudo ndo pakatanga character. Saka zita rako rinotaura zve-character yako. Saka rinolinka to the altar fast and easy. That's why the devil is using your name. Inzwa, ukanzwa zita rako radedzwa panzvimbo isina kururama, something will happen to you. Uriko ikoko. Ndinana Tinashe vangane muno. Vana Tinashe 1 2 umwe ndiani? Alright, vana Takudzo. Alright, ngataura nana Tinashe. Akamira paaltar panapa akati Tinashe ari kuziva Tinashe waari kutaura. But munyika hamuna Tinashe 1, muna na Tinashe vakawanda. But chaataura chinoenda kune wacho waari kuda kuti chiende kwa. Haapotsi. Kana ari kuda Tinashe uyo anoenda utaura mweya wacho woenda wonoataka Tinashe uyo kwete uyo. Watch this. Lazaro wafa, Jesu anononoka kusvikako. Ozoendako after 4 days. And Bible rinoti akasvika ndokubva ati Lazarus come forth. But munondiudza kuti Lazaro ndiye ega ainzi Lazarus nyika dzese. Sei vasina kumuka vese?
kwakamuka Lazarus 1 ari kuzikama naJesu maari kuti ndiye wandoda kutaura nezvake. Ndokuti ungoona simba riri pazita. Ipapa zvandiri kutaura newe ndoda kutotanga kutofunga kuti zita rako rinomborevei. Number 1, number 2 wakaripiwa nani? Number 3 vakakupa zvaita sei? Fungai baba. Uchaona kuti zita iroro ndo riri kukulimita kuenda mberi kwaunofanirwa kuenda. Zita zviri pazita. Izvo zvizvi undori nemunhu anonzi Sekai muno. Life yako ndeyekusekwa. Chero ukada kuita chinhu chine musoro unosekwa. Ende wotozoona imi muna mai saamai futi motopa mwana zita rekuti Netsekai. Kuchikoro kwacho unorova but wakamuudza zita rekuti Netsekai. Anogona sei chikoro iwe wakamuudza zita rekuti Netsekai? Ari kupinda muchikoro onyasa kudii? Onetseka because mai makati mwana unonzana Netsekai. Zita. Jabesi rinoreva kuti makandizvarira marwadzo. Kusvika aenda muprayer akati Jehovha, chii chiri kuitika pandiri inini? Zvikanzi pazita apa, pazita mwanangu pazita. Kusvika Mwari vati kubva nhasi you are now a man of valor. Kureva kuti zita raJabesi raimulimita kuwana zvaaifanirwa kuwana. Watch this. David anoenda kuna Goliath. Kamfana kadiki. Varume vese hwitikwa yese varume vakatrena kunzi vanorwa hondo. Varipo vakangotarisa vari kungoimba mahimwe varipo ipapapo. Vachingoziva kusasimba kwangu ndotya kuurawa. Vese varume vakawanda vari kutya kusangana naGoliath. Ndokusvika David zvikanzi munondipei ndikamuuraya munhu. Because ane chaari kunzwisisa David chisiri kunzwisisa nevanhu vari kuimba mahimwe avasiri kunzwisisa. Zvikanzi ukamuuraya uyu unotora mwana wangu ndiSauro ndinokupa somudzimai. Bhaibheri rinobva rati Goliath ndobva atanga kuda kuwanzira David. Vanhu unonditeera. Bhaibheri rinoti David ndobva ati I come to you with the name. Hamunonzwa? Ndinouya kwauri nezita. Chechi haisi kuninzwa panapa. Hanzi naDavid ndinouya kwauri Goliath nezita. Kwete nepfumo. You are not hearing what I'm saying here. Asi kuti ndinouya kwauri nepfumo kana neAK47. Ari kuti ndiri kuuya kwauri Goliath nezita. Zita. Saka zvoreva kuti baba tinorwa nezita kwete nepfuti. Hatirwi nenyama neropa asi nemweya iri muchadenga. Kureva kuti patinenge tichiadvanza tinoadvanza nezita. Because panyama ndo panoshanda pfuti. Ko mumweya munoshandei? Zita. Saka David anobva ati ndinouya kwauri nezita raIshe. And he was killed. Saka David ane understanding yaanga ainayo yakapfuura vanhu vanga vakaungana pachechi vachingoimba vasinganzwisisi zvemunhu wavari kuimba kwaari. Ndinokurambira kuti hausi munhu iyeye iwewe. Iwewe kana wauya kuchechi uri kuziva zvawafambira. Uri kuziva Mwari wako kuti anoita zvinhu hazvisingafungirwe kana kutarisirwa nevanhu. Paunenge wakanzi nehama una kwaunoenda iwe unoziva kuti wandainga pana anonzi Jesu warume anoshandira nyaya dzangu. Watch this. Vana vaSkefa Bhaibheri rinoti vakaona Pauro achidzinga madhimoni nezita. Ipapo musapasiya ipapo. Vakaona Pauro achidini? Achidzinga madhimoni nezita raJesu. Ndokubva vati toda kuzvidzokorodza kuti toda kunozviitawo. Saka kureva kuti vakati tawana key yekudzinga mamhepo. Ndokubva vaenda. Vachisvika kwavakaenda ikoko ndokubva vatodzinga dhimoni rakatobuda. Unaunzwa iwe. Unaunzwa iwe. Dhimoni rakatobuda. Kureva kuti zita ipassword
rema-miracles. Zita i-password rekudzinga mamhepo. Vanobva vasvika ndokubva kuti nezita raJesu buda. Dhimoni ndobva rabuda. Dhimoni rabuda rinobva rati. Asi chekutanga ndechekuti rakadii? Zita rakadini? Ndokubva zvanzi Pauro tinomuziva, havana kuti so. Vari kunonoka kubatira, muri kunonoka kuonera kanimi. Havana kuti so, vakati Paul, because Paul akachinjwa from so. Chakachinjwa chi? Izita. Ndokubva zvanzi Paul tinomuziva, Jesu tinomuziva, ko iwe imi ndivonani, imi mati kuzivi imi. Zvobva zvandiratidza kuti une imwe dimension yepamweya kana yeprayer, zvokuti unganyanamata sei kune kwausingasviki nekuda kwezita. Ndiri kuparidza pano. Kune pekuti chero ukaita 40 days 40 nights, as long as une zita rakakontaminatwa, uri kutsanyira pasina. Zita. Ona, Daniel chapter 1 verse number 7. Bible inotaura pamusoro paDhanieri, Shadrach, Meshach na Abednego. But mazita aya anga asiri mazita avo ekuzvarwa. Vakapambwa ndokuiswa kunyika yeBhabhironi through exile. Vaiswa ikoko ndokubva vachinjwa mazita. Mazita avo akanga asiriwo mazita avakadedzwa nawo. Vaiva nemazita avakapiwa nezvimwari zvaBhabhironi. Ndava mazita avo echokwadi aigona kutadzisa maoperations enyika. Vakati kuti tikunde nyaya iyi, ngatichinje mazita avo. Ndokubva vanzi Meshach, Shadrach na Abednego ndobva vapuwa mazita asiri avo ane imwe meaning isina kunaka. Saka chiona manje wakatumidza mwana wako zita kuti Shadrach nekuti riri muBhaibheri. Ona, to them the chief of the eunuchs gave names. He gave Daniel the name Belteshazzar. Hanania ndiye ainzi Shadrach, ndokubva apuwa zita icho chimwari icho. Mishael ndiye anonzi Meshach, and to Azariah Abednego. Wakapa mwana zita kuti Meshach nekuti hanzi riri muBhaibheri. Wana mwana wako hadi kana church, worova wotuka wouya kuprayer point, but ndimi makapa mwana zita amai. Mukati mwana wangu anonzi Meshach nekuti ndariona muBhaibheri, but usingazivi zvarinoreva. Mwana ava kurarama zviri kutaurwa nezita ramakapa amai, ramakapa baba. Uri munhu waMwari unonzi Meshach, you wonder why kuti you face persecution. Kone nguwa uri mumoto. Because Shadrach, Meshach na Abednego wakapinzwa mumoto. Uri kumanifesta zita. Ukada kuita mari inotorwa nemoto, hauzivi chichaitika. Ndikatokufunza zita rako ndogona kutoprofita. Jesu anototi unonzani? Nguva nenguva aitobvunza zita munhu asati wabatsira, kureva kuti zita rinokonekta mumweya to quicken your healing, to quicken your breakthrough. Saka amai baba makapa mwana zita rekuti Abednego, mukati aiwazvo vakomana vaye mumotoka. Mwana ndiye haakuona moto manje, because zita ramakamupa hazvisi izvo zvarinoreva life yake akurarama. Ndakuudza kuti zita rinoteera character. Genesis 32, Dzokabana 32:28. Nasi zvangu ini
Honor. And he said, your name shall no longer be called Jacob, but Israel. For you have struggled with God and with men, and you have prevailed. Zokapa 26. Now, let's read that. 3 to go. And he said, let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you bless me. Jacob arudachi angata oretes arudachi arudaro pafazo. But ukaverenga machapter mashoma ari kumashure uchanzwa Mwari vachiti kuna Abraham, handiti Abraham ndo sekuru wa Jacob. Anoti iye Mwari, buda munyika yauri uende kunyika yandichakuratidza. Kana wasvika ikoko ndichakuropafadza nevana vevana vako. Jacob yakanga itori hama ya Abraham zveropa. Kwete zvokuti mwana wa sekuru wa baba watete vekwa mai. He had a direct relationship with Abraham. But ndiye munhu ari kuti I will not let you go until you bless me. Is it confusion? Watch this, watch this. Ukaverenga Exodus, uchanzwa Bible rakuti I am that I am. This is going to be my name forever. Hey, Jacob ari kuchemera ropafadzo but iye ari kubva ku lineage yemurume anonzi Abraham akanzi ndichakuropafadza iwe nevana vevana vako. Isusu tinozviti tiri vana vaAbraham nekutenda. But Jacob angasiri mwana waAbraham nekutenda. Aiwozvo. Ona. But Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh and that I should bring the children of Israel, let's go, out of Egypt? So he said, I will certainly be with you, and this shall be a sign to you that I have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you shall serve God on this mountain. Let's go. Then Moses said to God, indeed, when I come to the children of Israel and say to them, the God of your fathers has sent me, and they say to me, what is his name? Moses ari kutotumwa na Mwari kunopa message kuvana veIsrael kuti ndinofanirwa kuburitsai munhapwa tiende kuKenani. But Moses ari kuti alright, ndikasvika ikoko ndikavaudza kuti ehe mati Mwari, but vachabvunza kuti zita rake ndiani. They say to me, what is his name? Zita rake ndiani? Vari kutoda kutoziya zita raMwari wacho. Ndava Mwari vacho vakadi vakawanda. Verse 14. My Jesus. And God said to Moses, I am who I am. And he says, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. My Jesus. Saka tiri kutoratidzwa imwe area yaMwari yatatisingazivi, because iwo unongoziva kuti Mwari vanongonzi Mwari. Saka zvora kuti ukapinda muprayer uchiti I am that I am, I come before you, answer me, uchaprovoka zvimwe zviri muna Mwari zvawanga usiri kuona, because wakanga usati wanzwisisa kuti Mwari vacho vatori nezita rimwe rinonzi I am. Moreover, God said to Moses, you shall say to the children of Israel, the Lord God of your fathers, of your God of who? God of who? God of who? Has sent me to you. This is my name forever, and this is my memorial to all generations. Saka kana zita risina basa. Say Mwari vari kuti this is my name forever. I pray for you. Zita rako ndakuti funga kuti zita rako rinorevei uye wakaripiwa nani. Uripo ibaba. Unonzi loveness but hapana kana rudo ruripo. Unodiwa urambwa.
hapana autozivi chinonzi rudo, but unonzi loveness. Ndina loveness here muno. Love. Apa vanhu vanenge vachitorwa neshortcut love. But uchikuwara nemaheartbreak zvokuti wakatozopedzisira kuti mujolo uyanyisa. Zita rokonzeresa izvi. Unonzi try more. Zvinhu zvako zvese zvaunoita you try more. Unotrya extra. Hauna zvako zvaunongoita zvinongoita smoothly. Zita try more. Zita harisingori zita, but rinouya nereward mumweya. Because Bible not, for God has highly exalted him and he has given him a name above every other name. Saka Jesu zita raakazopiwa izita riri pamusoro pemazita ose. It was a reward yaakapiwa naMwari. Uripo ipapapo wakagara ipapapo, there must be a reward for you inouya nekuda kwezita rako. Ndosaka Proverbs achizoti a good name, zita rakanaka rinopfuura pfuma. Imagine uri baba urungoro mujolo uchizika mwana maraini kuti pakapfuura kamusikana kakadai so kamunoteera. Unoteera over apa uri baba unongosinga chanyari. Apa une vana 7. Inheritance yauri kusiyira vana izita rakashata. Zvekuti nedress riri pawaya munoita kunge muchadongorera kudai kuti mune zvirimo here. Because une character yauri kushandisa but zita ndo rauri kuuraya. Ukafa kusiyira vana zita rakashata. Zita munondoudza kuti bus stop inganzi muHabros, iwe uripo. Pamasimbi iwe uripo. No man, no. Uripo munhu musvina unotaura nendimi unotenda kuti kuna Mwari ari kumusoro denga. Zita bus stop inonzi muHabros, out of all names. Kobva kwaita mazita kunzi black spot kureva kuti pane zvinoitika pachi. Zita iri musatambe naro kani. Musatambe naro zita iri. Ndinokunamatira iwe. Ndinokunamatira. Uchati kana vakudzika road unonzi ndidzikisire pa left 10 pachitsunge road. Funga kuti zita raunaro rinorevei uye wakaripiwa nani. Funga ipo baba. Takutonamata. Wamunoti Satan uyu arisurora ari zita rake kairo. Ani munoziva? Ainzi Lucifer. Zvichireva kuti light bearer. Ingirozikai. But yakazochinjwa zita nekuti nauye kuti akadini? Akarebela. Zvikanzi aiwa ukodzere izvo kushandisa zita rekuti Lucifer. Iwo wa rebella against God. Ndokubva anzi Satan kureva the devil. Mazita ane zvaanoreva munyika yemweya. Funga kuti zita raunaro wakapiwa nani uye rinorevei. Stand up. Ndimi Mwari Baba, ndimi Jehovah, ndimi ponesi.